muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano sim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe messages rekezai tibva tapinda messages edu. Tatsuka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so: ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 31 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano inyaya yekuti ininiwo mukoma kwedu kumhuri kune dambudziko riri kuitika rekuti pane vamwe gogo avo vakapondwa. Gogo ava mukoma nashi vakapondwa nevamwe gogo avo vainge vari amainini kuna baba vedu, because sekuru vedu vainge vaine vakadzi vaviri. Saka hanzi gogo ava vakabva vachizoisirwa mushonga, zvino vari kumuka mukoma vari kuparadza. Saka zvichitaurwa zviri kunzi vamwe vekuimba yekwaamainini ivo vakabva vachizoenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique vakabva vachizonopiwa mushonga wekuti gogo kana mweya wavo womuka unge uchizongomukira kuvana vavo zvekare nevazukuru vavo. Kwedu pari zvino mukoma pagore kuri kutofa vanhu vaviri. Sofa mukoma nashi takabva mukuviga vamwe mukoma, takatoenda kumusha. Mukoma ava ivo vainge vachiita zvokugadzira magetsi muno muSouth Africa. Saka nerimwe zuva vakati vari kubasa, murungu wavo akabva achizoita mistake ndokubva achizobatidza magetsi. Apo pavainge vachiri vakabata tambo dzemagetsi ndokubva vachizorohwa nemagetsi, vakabva vachizodonha paladha vakavhunika gumbo. Asi mukoma vakazotanga kurwara zviri very serious apo pavainge vava muchipatara. Vakagara kwemwedzi yakati wandei kubva muna February vainge vangori muchipatara. Murungu wacho zvake aiedza nepose paainge achigona napo kuti ange achivabhadhara, ndokubva vachizoshayika. Takatobva kumusha kunovaviga. Tabva kumusha mukoma nashi tiri munzira tichidzoka kunoku tine maproblems akawanda atakasangana nawo. Takatopodza tatoita accident pangundu. Driver uyo watainge tiinaye, because takangohaikawo rimwe track tichiitira kuti tinge tichizobata mabhazi muBait Bridge kuitira kuti zvinge zvichizotichipira. Saka takahaika track ratakabva naro kuHarare. Tainge tatotaura neumwe bus driver akati tinokwanisa kuzosangana mubhodha. Saka takazoti tava pangundu mukoma. Driver iye anoti akaona umwe mukadzi wechikuru uyo akangokaruka atongonyuka kumberi kwake. Anoti mukadzi uyu akangokaruka atongonyuka akabva agara pamakumbo ake akabata steering akatanga kudriva iye track. Iye anoti zvose zvinhu izvi zvichiitika akaita sekunge ainge abatwa nemadzikirira. Mukadzi uyauya kwava kutanga kudriva achimhanyisa track. Saka paakazoridza mhere track driver uyu, tikangoti maybe kwainge kwatongosara about 20 meters kumberi kwedu kwainge kuine mombe dzainge dzakawanda dzakazadza rodhi apa track richiita kumhanya. Ipapo pakatongoshanda nyasha dzaMwari, because kana iye anototi haatoziviwo kuti track rakamira sei nekukasika. Apa rainge rakalodha zvisingaiti zvokuti mombe idzodzo dai kwanga kuri kunzi ainge akarova kana imwe chete, tingadai takatopararira pasport nemamhanyiro avo ainge achiita track. Iso patakazonzwa mhere tichimuka tichiti kochi ndopatakaona kuti track driver uyauya ainge achitodikitira. Iro track rainge rava kunoita haro slow down, but ainge achiita kudikitira. Tikamubvunza ndokubva achizotiudza zvose zvainge zvaitika. Saka mukoma nashi ndo nyaya iyo iripo. Hatiziviwo kuti tingazvifambisawo sei, because ivo gogo zviri kunzi vari kutomunzwa nevana vagogo vainge vari amainini kuna baba vedu. Vari kumutswa vachinzi iwewe kunyange wakaurawa nagogo vedu naamai vedu hausi kufanira kuti unge uchizotinetsa isusu, uri kufanira kuti unge uchienda unonetsa vana vako, plus vana vako vakazozvarawo vamwe vana. Une vazukuru iwewe, sei uri kuda kunetsana nesu isu tisina chatakakutadzira? Enda unotaurirana nevana vako. Zvinova zviri zvinhu zvekuti
zviri kukonzeresa maproblems akanyanyisa muupenyu. Ini nemurume wangu kutaura kudai takatobva tose kumusha tichiwirirana. Tauya kunoku murume wangu pa2 weeks dzatakabva kuZimbabwe, murume wangu abatwa 2 times aine vakadzi vevanhu. Akatombopodza abayiwa pacho paakatanga kubatwa aine mukadzi wemunhu, then ndokubva achizobatwa zvekare. Saka handichaziviwo kuti upenyu hwacho huri kuda kuenda nekupi. Apa izvezvi pane vamwe mukoma vari kurwara very serious. Mukoma ava vari kunzi ivo vane liver cancer zvekuti anytime vanokwanisa kufa, zvekuti madoctors vakatoti iro rinogore haringatomboperi. Apa mukoma Nash vainge vatori munhu ainge akatogwinya vachitoita zveboxing nezvegymming, vachitoti vainge vachida kutanga page ravo rekuti vanenge vachitraina vanhu zvegymming zvekare nezveboxing, because kubva kudhara nekudhara ndo zvavainge vachiita izvozvo, vachiita zvekujima, zvekusimudza simbi uye zvekare vachiita zveboxing. Saka ivo vakati ndoda kutanga page rangu. Page iri vakaritanga rinogore richangotanga, rainge ratova nemafollowers akati one day, but iko zvino zvavari kurwara mukoma. Maondero avaita haungamboti ndivo vaita kupera sezviya zvaiitika kudhara kusati kwava nemushonga wechirwere, vanhu vasati vakwanisa kuwana mapiritsi eHIV, ndo maondero avo aita mukoma. Saka ivo vari kunzi vane cancer, vane liver cancer, and iro rinogore haringatomboperi. Handiziviwo kuti tingabatsirikana sei pari zvino, hatichatombosarudzi, tava kungoti chero kunyange mukoma mukatiwanira munhu anoita zvechivanhu, kunyange mukatiwanira munhu asingaiti zvechivanhu, pari zvino zvitava kungoti chero, toda kungoti tinge tichingobatsirwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekezai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndainge ndiri mwana ainge achigona grade 7 mukoma, ndakapasa zvisingaite, then ndokubva ndachizoti ndava kusekondary. Pandainge ndiri muform 1 ndakaitwa muprefect first term, then by second term ndainge ndatoitwa vice head boy, zvinhu zvainge zvisati zvakamboitika pachikoro chedu ever since. Saka ndava vice kudaro, ndipo apo pakazoya vamwe amai guru vainge vari mudzimai wabanguru. Vakati vauya kumba ndo pavakabva vachizoti vainge vachida kunditora sezvo ndainge ndichidzidza kumusha. Vakati vainge vachida kunditora kuti ndige ndichizoenda kunodzidza kutown because vainge vaine mari. Banguru vainge vachiita zvemamaini, vaiva nemari yainge yakawandisa. Saka vakabva vachizonditora. Mushure mekunge vanditora vakabva vachizoenda neni mutown, ndikatanga kugara mutown. Asi mukoma, zuva iro rakadhakwa upenyu hwangu izuva iro mukoma randakaona zvinhu zvainge zvichishandiswa nabanguru naamai guru. Saka ndainge ndiri munhu wekuti ndaifarira kuona TV until very late. Saka nerimwe zuva ndakati ndichiona TV ndo pandakabva ndachizongobatwa nehope ndakagara pasofa. Ndakagara pasofa kudaro ndainge ndakanganwa kuvhara maketeni. Ndo pandakabva ndachizoona kuti painge paine rimwe zizi iri ndakariona pekutanga rainge ritori zizi rainge riri normal, uye zvekare rainge rakatomhara zvaro pane rimwe zimuti iri mukoma rainge riri zimuti remumango. Rainge rakabva mukutemwa vakaritrima nekuti rainge rakurisa, because garden boy aigara achingoona nyoka dzakawanda mumuti imomo. Dzamara vachizongomuti unokwanisa kungotema muti wacho, handiti ndewako. Vakaita zvekutomuramwira kuti kana uchida uteme, handiti muti wacho ndewako, panapa pamba ndepako, ndiwo unotonga. Asi akazoutema muti iwoyo because akatombopodza arumwa negreen mamba. Saka ndakati
ndapepuka. Pandakatarisa panze ndo pandakabva ndachizoona kuti mumuti mainge muine zizi rainge ririmo, rainge ringori zizi rainge riri normal. Saka ipapo ndainge ndakarara ndakafuratira door rainge richibva kukitchen, nekuti waiti kana uchipinda unotanga wapinda mukitchen then wobva uchizopinda mudining. Ndainge ndakafuratira door rekukitchen, asi ndainge ndakatarisana nesliding door iro rainge richienda kugarden. Saka painge pasina curtain. Ndo pandakabva ndachizoona kuti mumuti mainge muine zizi. Zizi iri pekutanga ndina kumboita basa naro because rainge riri zizi rainge ringoriwo normal. Asi pandakangotarisa zvekare mukomanashi ndainge ndava kutoda kutomuka hangu kuti ndinge ndichienda kunorara nevamwe kuspare. Ndo pandakabva ndachizoona zizi riya rakatanga kukura mukoma. Zizi iri rakakura zvakandishamisa, rakakura kupotsa kuenzana nemuti. Ndokubva zizi iri razungukaruka ratomira padhuze nepasliding door. Ndichivhunduka kudaro mukoma ndo pandakabva ndachizokwenyewa musoro mangu. Ndakakwenyewa mumusoro mangu nechimwe chinhu mukoma chandisingakwanisi kana kurondedzera. Chandakangoona ndechikuti chinhu ichi chenge chakaita kamwe kanhu kainge kari kadiki diki kari kapfupi but kainge kaine maziwoko, uye zvekare kainge kaine maziwoko ainge aine zvigunwe zvainge zvakareba, uye zvekare zvigunwe izvi zvainge zviine mazinzara ainge akareba. Pandakati ndichida kunoridza mhere mushure mekunge ndakwenyewa nekanhu ikako, amai guru ndo pavakangokaruka vanyuka, but vakangonyuka vachibuda mugaraji vakabva vati, iwe uda kuita noise pamba pangu. Inguva idzodzi dzekuti uda kuswera uchiita noise. Futsake simuka ipapo uende kunorara. Ndokubva vaenda mukoma vakabva vanodzima TV. Pandakatarisa mukoma nashi zizi riya iro rainge rakamira padhuze nepadoo, ndakaona richidzika richiita kanhu kadiki kusvika razova kamunhu kadiki. Ndokubva ranyangarika. Handizivi kuti ndakafamba sei kubva mudining, asi ndakazomuka it was somewhere kuma past 1 masikati. Ndainge ndakangorara chete, asi chinondinetsa ndechikuti kubva ipapo amai guru vakazotanga kundifarira, asi kuchikoro ndakatanga kudzikira. Ndichidzikira kudaro mukoma wavo mwana umwe ainge atori muspecial class because ainge asingagoni, akatanga kugona zvisingaiti kuchikoro. Apa inini ndakazotogumisidzira ndatova muspecial class. Apa ndainge ndichigona kuchikoro. Vanhu vaitarisira kuti ndichabuda nema A plus kainge kutori nemamwe masponsors. Paiva paine umwe murume wekumusha ainge aine makambani ake, aizviziva kuti ndainge ndiri mwana ainge ari very intelligent because ndichiri kuchikoro ndiri grade 7 kudaro. Pamba pedu paitouya maform 1 maform 2 ndichitovadzidzisa especially history neEnglish neshona, but inini ndainge ndichiri grade 7. Ngwamanashi ndakabuda nema U, asi ndakati ndichinyora maexams angu ndaitoona ndichitokwanisa kutopindura mibvunzo yainge iri paexam paper, asi maresults paakazouya ndakabuda nema U. Vanhu vose vakashamisika nekugona kwandainge ndichita because ndini ndaingogara ndiri number 1 muclass. Ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Kusvika pari nhasi ndinoti kana ndikazvifunga zvinhu izvozvo zvakaitika zvinondinetsa, uye zvekare zvinotondishamisa. Handina wandainge ndakamboudza nyaya iyi. Ndimi wekutotanga wandatotangawo kutoudza nyaya iyi. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Heidi. Ngatidzamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai, uye zvekare ndiri makore 42 years ekuberekwa. Ndino umwe murume wandiri kufambidzana naye even though zvangu ndiri married. Murume wangu iye ava nedambudziko
yekuti haachakwanisi kuita kana anything. Saka that is another story for another day. Saka tainge tatovawo nenguva yekuti tainge tava kungogara zvedu, tichigara zvedu tose tichingogara, asi tichingoita sekunge tiri hanzvadzi nehanzvadzi. Ndo pandakabva ndachizofunga hangu kuti ndinge ndichizoita gumbo mumba gumbo panze. Saka ndafunga zvose izvozvo, ndipo apo pandakabva ndachizotanga kufambidzana neumwe murume. Ndakasarudza hangu murume wechidiki ndichiti zvemadhirama handidi. Saka ndava kufambidzana naye murume uyu. Pane zuva iro randakazoenda naye kumba kwake, asi munhu ane mari stereki, but according kumastandards ekwedu kunoku kuZimbabwe tingatongotiwo munhu at least ari kurarama a very comfortable life. Saka takazoti tava kuapartment kwaanogara. Chinhu chakandinetsa mukomana nacho ndechekuti patakangopinda muapartment make ndakaona hari dzainge dziri 4 dzainge dziri mukitchen. Saka pandakamubvunza kuti ko hari idzo ndedzei, akavhunduka mukomana nacho akabva ati hari dzipi? Ndikati iwe usada kundita mwana mudiki, hausi kuona kuti pafloor pane hari here? Saka hari idzi mukoma dzainge dzakaitwa circle. Ndo paakabva achizondiudza iye kuti anoitawo zvemidzimu, anopira kuvadzimu vake. Ndakabva ndati zvino ungapira kumidzimu yako nehari dzakawanda kudai, asi pakati pehari idzi painge paine kamucheka kered. Saka iye akati kwandiri anoita zvekupira kumidzimu yake. Chandiunza pano mukoma ndechekuti ndoda kuti ndinge ndichingonzwawo kubva kune vedare renyu. Nhai zvose izvo zvandakaona mumba meboyfriend yangu, zvinhu zvekuti ndinofanira kuti ndinge ndichitya nazvo here kana kuti zvichokwadi anongoitawo zvekungopira midzimu yake? Should I be worried or not? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we ngatitaurei navo. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai so. Ndakanzwa nyaya yeumwe mukadzi uyu iye ainge achiti akaisa mushonga mukeke remuchato. Zvinhu izvi zvinotoitika. I don't know kuti kana kuri kunzi unenge wava kuda kuchata ungavimba nani chaizvo, but ndo nguva yekuti varoyi vanenge vachitomira nekuti ndo nguva yavanoziva kuti vanokwanisa kutokugadzira zvekuti by the time paunozopinda mumarriage macho, marriage yacho inenge yakatodhakwa nechekare. Zvinhu izvi pazvakaitika ininiwo ndainge ndichiri form 3, ndainge ndisingatozive kutoti amai vangu vane utsinye uye zvekare vane godo rakadaro. Amai vangu mukoma nacho ndakavabata red handed. Saka zvakaitika ipapo ndaizviziva hangu kuti mama vainge vasingafari nekuti painge paine mwana wavatete aifanira kuti ange achizochata nemurume wake wekuCanada. Vainge vakadzidza vose, kuti vakazoita reconnect I don't know, but amai vangu vainge vakavengana navatete. Ivo amai vanoti grudge racho rakatangira kubva apo pavakametesiwa nababa, nekuti vatete vaida kuti kamwari yavo inge ichizoroorwa nababa. Saka vana kugara vakambofarira amai vangu. Amai vaiti vakashungurudzika stereki kuzosvika vachizobva kumusha vachizoya muHarare. Saka vatete ava mukoma vainge vasingatozvizivi kuti amai vangu vachiri nechigumbu ichocho. Vakabva vachizoisa amai vangu paforefront because amai vangu she is a very good planner. Saka vakabva vati instead yekuti tinge tichihaya mawedding planners, I'm going to take care of everything. Batikidza amai vangu vakamira mupassage. In fact vainge vasina kumira, vainge vakaita zvekutonona amai vangu vachiitira tsvina muplate. Saka chakandishamisa ndechekuti maplate awa mukoma nashi, one of the plate that I saw I quickly recognized because ainge ari maplates awo avainge vakatotenga vachiti ainge ari maplates eko high table avo ainge achazoshandiswa nevachati nevaperekedzi vavo. Ndivo vainge vakatomatenga maplates ivavo vachiti maplates ivavo they were made in Italy. Saka pavakazviona kuti ndainge ndavaona vakavhunduka zvisingaiti
mukomana Shindopa vakabva vachizoisa chigunwe chavo pamuromo vakabva vanditi nyarara, vakaita saini yekuti nyarara, because ipapo vanagogo vanasekuru vainge vachitogara kumba kwedu vakamirira musi wemuchato, because mazuva ainge aswedera. Vakabva vachizondidaidza vakanditi uya kuno, nditi vainge vasipo. Ndikapinda mubedroom. Pandakapinda mubedroom koma ndakaona micheka iredhi yainge yakawaridzwa pafloor negauni mukoma iro rainge richifanira kuti ringe richizopfekwa nemwana wavatete, because zvinhu izvi zvainge zvava kutogara pamba since my mom was the planner. Vainge vakaisa gauni iroro, pamusoro pegauni vainge vakaisa micheka uye zvekare painge paine tsvina yavakazonditi yenge iri tsvina yekitsi yavainge vakaisa mukaplastiki. Ndokubva vachizotora tsvina yavo mukomanashi vakabva vachizotanga kuzora, but havana kuzorera pagauni, but vaita zvekunyora padhuze nepagauni vachikambura vachinyora. Saka musi uyo watakazoenda tichizonotora keki, mukomana ndo pakazoitwa chivanhu chose. Painge paina vamwe gogo avo vanenge tichitoziva kutoti gogo ivavo vanenge vanoroya chete, vainge vari mukadzi wasekuru, hanzvadzi yamai. Takaenda navo apa vainge vaine mari yakawanda zvisingaite, ndo vakatobhekesa keke racho rakabhekwa neshamwari yavo ivo gogo. Ndo patakaenda tikabva tichizonotora keki. Manakiro ainge akaita keki iroro, mukomanashi vanhu ava vaitozivana tiriko ikoko. Mukadzi wacho uyo ainge achibheka makeki, mukadzi iye mukoma akatopa mama vangu kamwe kaplastiki nekamwe kahari kainge kari kadiki kainge kaine mushonga, vakabva vatanga kumwaya mushonga pakeki. Marriage yemwana wavatete haina kana kure kwayakamboenda. Zvakazoitika mukomana ndezvekuti cousin sister akabva achizomitiswa nemurume wamwana wavatete, vakabva vachizototiza vose vakaenda kuCanada. Uyo akangosara akangobata marriage certificate. She got divorced after so many years. Ainge akangobatirira chiti zvimwe kuda nekuda kwekuti murume haasati andiramba, maybe achadzoka kwandiri. Ndo zvakaitika izvi mukomanashi. Ende mama vangu vakatondiudza kuti nguva inenge iri very dangerous inguva iyo yekuti unenge wava kuda kunochata. Hanzi that is the most dangerous time of your life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi kana uri kutarisira kuti uruda kuzochata, kana kuti maybe kana mazuva ekuti muchato wako wava kuda kusvika, kana mazuva acho kana ava pedyo, hanzi unofanira kuti unge uchinamata nekuti ndonguva iyo yekuti vanhu vanokwanisa kukuroya. Let us try to talk about this in the comment section. Ngatisangane zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.